Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika tadzoka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions. If you have any confession that you want to share with us, you can reach out to us on our TikTok kana kuti page redu reFacebook. Rekedzei tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Vanzi mukoma, ndinoda kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handibhilivhi zvangu muna Mwari, ndinobhilivha mune vadzimu. But zvakaitika pandainge ndaenda kunoromba, it has made me to think a lot about Mwari uyu wemuBhaibheri. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakataura neimwe n'anga ndikabva kunoku kwandiri kuNamibia. Hama dzangu, mukadzi wangu akandisiya ndiri panguva yakaoma. Ndainge ndiine kabusiness kandainge ndiinako. It had been running from 2015 kuzosvika tichizonorambana mukore ra2017, but takatanga kunetsana end of 2016 because the business rakarana zvakanaka 2015 2016 patakati tinge tichida kuupgrade. Ndava kuda shop yakakura, handina kukwanisa kuzowana ma-returns zvakanaka, saka mumba mainge musisina peace zvachose. Ndikatotsvaka basa, ndatsvaka basa then ndokubva tachizotanga kunetsana namadam because takazobva kunzvimbo kwatainge tichigara tikatanga kugarawo kuma-location. Ipapo ndopandakaona kuti life haisina kumira zvakanaka kana mumba mainge musingachagariki, mainge murwadza kugara. So ndipo apo ndakabva ndachizotanga kutaura nevamwe sekuru vakandiudza kuti kana ndichida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichindifambira zvakanaka, ndaitofanira kutoti ndinge ndichizouya kuZimbabwe. Vakanditi zvepafoni zvinonetsa because by then ndainge ndatovabvunza kuti kuzondirombesa vainge vachazondichaja mari, saka tainge tatowirirana pamari dzatainge tichifanira kuti tinge tichizochajana. Saka ndakaudza mukadzi kuti ndainge ndichida kuti tinge tichizoenda kuZim tiri tose. Mukadzi akaramba, ndikati no, it's okay. Saka ndasvikako kun'anga, vakati ivo vainge vachinzwisisa everything that had happened and vainge vachazondipa mushonga uyo wavakati mushonga wandichakupa, ndichakupa mushonga wekuti business rako rinotanga kurana zvakanaka kana kusatodzokera kuNamibia kwacho, ongototanga kutongorarama zvako uri muno muZimbabwe, plus uchazotowana umwe mukadzi akanaka kutodarika manakiro akaita mukadzi wako, ukatoita imwe mhuri. Ndikati zvakanaka isekuru. Takati tapinda mumatare, zvakaitika ipapo mukoma. To this very day handizivi kuti vadzimu vangu vakaramba kana kuti ndiMwari, but pakangoitika zvinhu zvandisina kunzwisisa. Zvakaitika mukomana shinde zvekudai, tapinda mumatare paya mushure mekunge ndabvisa mari dzekuti ndige ndichikwanisa kuzoromba. Kamari kangu kakatonyura, iyo yandakavapa, it was $250 iyo yainge iri mari yekungoromba chete. Saka tapinda mumatare, vakabva vachizonditi ndinge ndichibata imwe nyanga iyoyo yakatanga kubuda ropa. Saka kumadziro kwainge kutori neTV, normal plasma TV, asi yainge isina kuconnectwa kumagetsi. Saka yakatanga kuita mashowers. Vainge vandiudza kuti TV iyi ichatanga kubuda mashowers. Kana yatanga kubuda mashowers, tinofanira kuti tinge tichizoona vanhu kana kuti munhu uyo waunenge uchifanira kuti unge uchizoshandisa. Saka vakati unokwanisa kuita lucky rekuti panongobuda munhu mumwe chete uyo wauchazoshandisa pamhiko dzako, then vakabuda vari vaviri kana kuti vatatu, unofanira kuti unge uchizosarudza one anozopenga, one waunozorara naye, whether kuti murume kana kuti mukadzi, unofanira kuti unge uchizomuisira madrugs orara naye, then umwe wacho ropa rake ndiro raunenge uchazoshandisa pamhiko dzako. Vakanditi nyanga yandainge ndakabata, ndakaibata kudaro after ndaudzwa zvandaifanira kuti ndige ndichiita yainge ichazozvara mwana, but ndaifanira kuti ndige ndichizoisa masperms angu mukati mayo, then yobva yachizozvara kamwe kanyanga ako kanenge kachifanira kuti kange kachizogara kari muropa. Saka ndakatanga kuona mashowers
tikatarisa takamira kuda about 5 minutes takangomirira kuti muTV munge muchizobuda vanhu avo vandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Saka mukoma ndakabva ndachizoona mukadzi wangu wandainge ndasiya kuNamibia, ndakaona akazara ropa, ndikatoziva kutoti saka ropa rake ndo riri kudiwa nenyanga. Ndikaona amai vangu vainge vakapfeka dress remaplastic, vatori nechibhegi chavainge vakatakura chiri chichangani bhegi, vaine tsvina. Ndikaziva kuti saka ndivo vari kufanira kuti vange vachizopenga. Ndakaona imwe brother yangu but iye muprofita ainge akapfekedzwa garments, but garments iroro raita sekunge wedding dress. Ndikaziva kuti saka ndichifanira kuti ndige ndichizorara nebrother yangu. Saka vanhu ava vari vatatu vakangotarisana muTV imomo ndokubva vachizotanga kunamata. Saka vachinamata kudaro TV yakatanga kuita mashowers. N'anga yakandipa tsvimbo ikanditi enda unogogodza paTV, vakabuda zvekare ikatanga kuita mashowers. Vakabva vandiudza kuti zvainge zvaramba. Ndikati kona isekuru munogoti zvaramba sei nekuti mari ndatobhadhara? Vakati zvaramba, budako mumatare mangu. Ndakanzwa hana yangu ichirova pandakada kuti ndinge ndichiitisana navo because vaiva vaine chimwe chibhegi. Muchibhegi imomo makatanga kufamba zvinhu. Vakanditi iwe buda muno usati warohwa nezvinhu zvangu. Ndokubva ndabuda. Ndakangoti ndichingobuda mukoma ndakanzwa rimwe zinu raita sekunge rainge rakandigara kumusana kwangu, rakaita sekunge rainge rakwatanurwa because vakangondiguma netsvimbo yavo kumusana kwangu. Ndokubva ndatonzwa kuti pane chinhu chaita sekunge chakwatanurwa kubva kumusana kwangu. Ndikatoita right, but patainge tirimo mumatare ndainzwa kuti ndiri kurema ende ndiri kuremerwa, ndakagarwa kumusana kwangu. Ndokubva vachizonongedzera kubhegi. Bhegi iroro mukoma rakaita movement, kuvibrate, kuratidza kuti pane chinhu chiri kupinda mubhegi. Ndobva vanditi enda zvako, pakadaro ungaiclaima mari yaunenge wabhadhara. Ndakangobvapo mukoma ndokubva ndaenda kumba. Chakandishamisa ndakati ndichisvika kumba ndainge ndatotengera amai vangu katake away. Ndasvika pamba vakabva vati kwandiri ndanga ndatombodya chikafu chemakuseni but ndangonzwa mweya mutsvene vachindiudza kuti usadya, chitoenda pamutsanyo izvezvi. Saka vainge vasina kutodya lunch, kunyangwe chikafu chandainge ndavatengera vakabva vachizotopa vazukuru. Zvakaitika izvi mukoma. Kana iri sebrother yangu vakandifonera vakati vainge vachida kuti tinge tichizonamata. Ndokubva vatotanga kutonamata pafoni. Vakati vainge vangonzwa mweya wavo uchiti vange vachindifonera. Ndichidzoka kuNamibia mukadzi wangu akandiudza kuti iye ava kuda kutanga kuenda kuchechi. Takaramba tichingonetsana zvedu but hatozvizivi kuti pandakaenda kuZimu dzandainge ndatofambira dzainge dziri nyaya dzekuti ndige ndichigadzirisa business rangu ndikwanise kuitawo mari yakawanda. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Can you believe it? Yo pakaipa anzi handibhilivhi hangu kuti Mwari variko, but anzi zvakaitika ndiri mumatare avo sekuru zvakandityisa uye zvakandikatyamadza. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Anzi handifi ndakazvipama zvekare izvo zvandainge ndichida kuita zvekuromba. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu uye zvekare musazopa vanhu mafone numbers angu. Ininiwo ndinoita basa rekutengesa miti muno muHarare. Ndinowanzokutengesera vanhu kuma newsstands around Harare uye zvekare kusvika kunana Gweru, even as far as Masvingo tinombopota tichitoendesa miti ikoko. Business rangu rakatanga kukura mushure mekunge
ndaitiswawo dzimwe mhiko. Saka mhiko dzandakaita ndakanzi handitokwanisi kuti ndinge ndichiregedza kuzviita. Ndiri murume ndine makore 39 years ekuberekwa. Basa sezvandakuudzai ndiroro rekuti ndinongofamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Tinopinda even kuna Nabudiriro extension, vana Ruhwa, vana South Lake Park, vana Sunway City. Saka ndakatotenga chitrack changu chandakatenga ende tinodhilivha. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti vakomana vange vachibuda nemotikari, tinonopaka mungava muri mumahighway kana mutauni kutofamba tichitotengesa miti yedu iyo yatinenge tichitengesa. Saka mukoma bhizinesi rekutengesa miti harisi bhizinesi rekuti unokwanisa kutoita millionaire in a day, because munokwanisa kutombogara pasina kana munhu anouya achizotenga miti, ende munhu anouya kuzotenga anokwanisa kungotenga kana muti 1. Saka zvinhu zvakatombosunga zvekuti nemudzimai takatombofunga kudzokera kuSouth Africa, because ndakangoti ndaitawo mari muJoni ndikatenga chirori changu, then ndokubva ndamboita zvewo malaicha ndikazotengesa, ndikazotanga bhizinesi iro riri rekutakura jecha, concrete zvekare nemiti, but I failed mubhizinesi rejecha nereconcrete. Saka pandakatenga miti mukoma ndakangonzwawo vanhu vachiti zvine mari, but miti yangu yakasvika pakuoma ndisina kana munhu ainge achimbouya achimbotenga miti yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizotaurawo neumwewo muchinda uyo anoitawo zvekutengesa miti yake. Saka ndakamuudza kuti bhizinesi rangu rainge rakatooma, ndainge ndisina kana mari. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kumutengesera imwe motikari yandainge ndiinayo. Akati no, usatengesa mota, ndiri umwe mundara wandinoziva ari kumarondera, but kumusha kwake kuChipinge, but anogara kune rimwe plaza kumarondera. Ndakasimudza motikari ndiinaye tikaenda kumarondera. Tasvikako ndakabva ndachizonzi tainge tisingakwanisi kuti tinge tichizopinda mumatare nekuda kwekuti zuva rainge ratorereka. Vakati mangwana makuseni ndipo apo patichazopinda mumatare. Mangwana acho ndakapinzwa mumatare, vakabva vachizoti kwandiri, ko iwe unoitawo zvekutengesa miti? Ndikati hongu sekuru. Saka ndaitofungidzira kutoti friend yangu ndiye ainge avaudza. Vakati kwete, vainge vatozviona paglazi ravo kuti basa randainge ndichiita rainge riri rekutengesa miti. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti kana ndichida kuita mari vainge vachazondipa hari iyo yaifanira kuti inge ichizogara iine derere mukati. Saka mudzimai wangu sezvo achizviziva anotopinda bhizi. Mumba tinogara tiine cardbox rinenge rakazara derere. Anobika derere, then anozoti kana dzava kuma past 7 uri usiku anobva achizotora hari iya oiisa pakati pemakumbo. Ane zvaakanzi anotaura izvo zvaasingafaniri kuti ange achindiudza, then obva achizodira rimwe derere, but iye anoti muhari imomo pose paanodira rimwe derere munenge mava dry, munenge musina kana chinhu. Uye zvekare ndakanzi pose apo patinodyara miti tisati tatomboitengesera vanhu kunyange maflowers, because iko zvinozvi tava kuita zvekutengesa maflowers zvekare neloni. Pandinoti ndiri kudyara chandichazotengesa kunesari kwedu ndinofanira kuti ndige ndichienda kumakuva. Saka tinotoenda kumakuva nepick up. Vamwe vakomana vangu havatozvizivi. Pavakomana vanondishandira pangori ne1 uyo wandinobuda naye. Saka tinobuda takati inini nemudzimai wangu zvekare nadriver wedu tobva taenda kumakuva. Kana taenda kumakuva kuya tinongotsvaga guva rekuti panenge pasina kuiswa tombstone, kunyange guva ratinenge tichiona kutoti munhu uyu anoratidza kuti akabva mukuvigwa maybe 1 week ago. Then tobva tatongotora ivhu, hatitori hedu ivhu rakawanda, tinokwanisa kuti kana tikatora mafoshoro 4 paguva iri then toisa mabhaketi. Kana tachizosvika kuyard ndipo patinobva tachizokuturira ivhu riya panzvimbo yekuti harizonayiwi rikayeredzwa nemvura. Saka kana taita saizvozvo ndo ivhu rinozotorwa nevasikana nevakomana vanondishandira kana paine zvavanenge vachidyara, kunyange zvakaita sana cabbage, maonyeni, mashallots, because tava kutengesa zvakasiyana siyana. Saka munesari medu ivhu iroro ndo randinovaudza kuti sanganisai neivhu iri.
saka zvinoita kuti macustomers ange achizouya neuwandu hwavo. Chimwe zvekare, nemudzimai wangu takanzi hatifanire kuti tinge tichizobatsira hama, handifanire kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Kana ndikatoona kutoti ndine hama yangu inenge yakaomerwa asina kana mari achitambura nezvokudya, ndinototsvaka munhu wekukwereta asina kuromba. Then kana ndikakukwereta ndinofanira kutoti ndige ndichizotoshanda inini. Saka sezvo ndiine dzimwe shamwari dzakawanda, ndinokwanisa kungoitawo kana chipeace job chekungoti ndingowana mari, then ndobva ndabhadhara munhu uya wandinenge ndakakwereta mari yake. Handifanira kuti ndige ndichishandisa yangu mari inini. Ndine hama dzakawanda dzinouya kwandiri, vamwe ndo vanenge vachiti sekuru ndikudawo basa, nditsvakirewo basa. Vamwe vachiti muzukuru watikanganwa titsvakirewo basa, because kambani yatokura mukoma. Kana ndichitaura kuti tinosuplya kusvika kuna Masvingo, vana Gweru, maimanje tinenge tatovhura branch kuBulawayo, kambani iri kukura ende tava kutoda kuti tinge tichizotoitawo zveland development. But miko ndidzodzo. Ndakanzi mwana wangu ndo miko inondirwadza, ndizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizvitaura here kana kuti ndinotya kuti zvinokwanisa kuzondipinza base. But ndakanzi mwana wangu sikana asati asvitsa 18 ndofanira kuti ndige ndichizomupa pamuviri. Kana ndamupa pamuviri ndobva ndachizobvisa nhumbu iyoyo yandinenge ndamupa. Mwana wacho kana chakabuda chiri chimwana kana kuti riri ropa, ndofanira kuti ndige ndichizodzokera neropa racho kumatare. Saka kana ndakatarisa mwana wangu musikana, mibvunzo yandinozvibvunza ndeyekuti is it even worth it? Saka zvinogoshandei kuti unge uchitambudza mbeu yako yawakanziwo naMwari unge uchidyara pasi pano pezuva? Ko iyo stress yandichamupa achakwanisawo here kuti ange achizogarisana nemurume iye achiziva kuti akarara nababa vake? Ndiyo nyaya yandiunza pano. When you post my story mozondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Hanzi ndo miko dzavo idzo dzavanofanira kuti vange vachizotevedzera. Hanzi hatifaniri kuti tinge tichizovirirwa nezuva tisipo pamba, uye zvekare pamba panofanira kungogara paine derere iro rinobikwa usiku robva raiswa muhari. Zvino munokwanisa kuzoidya here mari yacho? Munokwanisa kuzoendawo here kuna naDubai? Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Pari zvinozvi ndiri kurarama ndiri munomo munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndainge ndichimboshanda pane rimwe bhekari muHarare. Bhekari iri rainge riri revamwe bishop vekuchechi kwedu. Pandakatanga kuvashandira taingoitawo mabasa ari normal, kukanya flour tichizobheka chingwa chacho nekuzoita madelivery mumasupermarkets akasiyana siyana. Izvi taizviita ari makuseniseni. Saka munhu wandainge ndichitoremekedza, but kubva zvandakaona vachiita zvavainge vachiita ndakazoshaya respect, ndikabva ndachizoregedza kana kuenda kuchechi. But ko zvinozvi ndakazotendeuka zvekare but kune imwe chechi. But ipapo zvakatombondikanganisa kunamata because ndakaona kuti vanoshandisa mushonga. Saka vainge vari bishop vekuchechi vaitoremekedzwa. Musi weSunday vaitoparidza nekutonamatira vanhu. Chinondinetsa ndechekuti vaiti kana vakanamatira munhu dhimoni raitobuda. Saka nerimwe zuva mukomanashi vakandidaidza kuofisi kwavo vakabva vati zvaunoona Joseph, business harisi kunyatsokufamba zvakanaka because vanhu vainge vava kuvhura mabekaries everywhere. Unongoziva kuti muzimu chinenge chichinzi ndo chiri kuita mari pamazuva acho iwawo. Munhu wose anenge ava kuda kuita business iroro sezviri kuitika pari zvino, kuti munhu wose ari kungoti kana akangowana kamari
obva ati pamwe ndikaita project rekupfuwa huku ndinoita mari. Saka makore acho iwawo munhu wose ainge ava kungobheka chingwa, ainge awandisa mabhekari mutauni. Saka vakandiudza kuti macustomers ainge ava mashoma ende vainge vachidhingurana mubusiness. Vakati kwandiri vainge vachida kupota vachindipa mvura apo pandinenge ndichibuda nemadhirivhari. Kubva ipapo ndainge ndava kufamba nepickup yangu ndiri 1. Ndaifamba neimwe hardboard yandainge ndichidhiraivha, asi ndainge ndisina assistant. Saka ndaiti kana ndikabuda ndikaenda kumadhirivhari makuseni ndaitotanga basa kana kuma 4:30. Vainge vakandiudza kuti ndinotoenda kumba nemotikari kuitira kuti ndige ndichizokasika kusvika pabhekari. Saka vamwe vandaishanda navo ndaivatora toenda tose kubasa, vondibatsira kulodha, vobva vachizombozorora zvavo vakazomirira kuti tinge tichizotanga kushanda. Saka ndaiti kana ndabva pabhekari pedu painge paine tumwe tumabhekari 2 twainge turipo padhuze nepabhekari pandainge ndichishanda. Saka vainge vachindipa mvura yavaindipa it's either vaindipa iri muchi5 liter kana kuti mu20 liter bucket. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichizoidira pamadziro pemabhekari acho iwawo. Izvi ndaizviita each and every day, but ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndichitobatsira bosi vangu kuti vange vachizadzikisa mhiko dzavo dzehurombwa. But pose pandaidira mvura kumadziro emabhekari iwawo, hameno zvandaingonzwa so kungotya, sezvo izvi ndaizviita huchiri husiku kuchiri kwakasviba. Ndainzwa kungotya ndichifungidzira kuti maybe nekuti kwakasviba, but I think kutoti ndainge ndichitoteverwa nezvikwambo zvavo. Kana ndazadzikisa mhiko ndopandaizotonzwa kutoti handisisina kana fiye iri mandiri. Saka pose pavaindipa bucket kana kuti chigubhu chinenge chiine mvura vaibva vandipa mari. It's either vaikwanisa kundipa $10 kana $1, vongonditi unozongotsvaka chekutenga. Vaisandipa bucket kana kuti chigubhu vasina mari yavaizondipa, no matter how small it was. Saka nerimwe zuva ndakakasika kuenda kubasa. Vamwe vakomana avo vaigara mulocation mandainge ndichigara vainge vari paoff. Saka ndakangomuka ndokubva ndatongopinda mumotikari ndikabva ndachizototi kubasa. Ndichingosvika pabhekari ndakanzwa kunhuhwa, ndopandakabva ndachizofamba ndikaenda kuseri kwebhekari. Ndopandakaona bosi vangu vainge vakatovhenekwa nelight rainge riri kuseri. Vainge vakagara pabhaketi, nyatsonzwa kutoti munhu uyu ari kuita kudurura, achidururira mubhaketi imomo. Vapedza mukoma vainge vakatobata newspaper vakatozviwaipa vakakanda newspaper mubhaketi. Ndakaramba ndakatarisa. Vakafamba shoti rainge ritori mumabvi, vakafamba vachidhanaira vakaenda painge paine tepu kwava kunodira mvura mutepi muya. Ndopandakabva ndachizovaona vakaenda vakanotora chimwe chifilter chataishandisa chainge chiine kasefu. Ndokataishandisa kafilter ikako kana tichida kudira fuel mumotikari, kana kuri kunzi vanenge vaenda kunotenga fuel iri muzvigubhu. Saka vakatanga kusefa mvura iyo yainge iri mubhaketi vachiisa muchigubhu icho chavakazondipa. Pandakazodzokera kumotikari ndikadzoka zvekare pandainge ndavashuwa kuti by now I think kuti vapedza kuita mabasa avo erima. Pavakandipa chigubhu for the first time ndakanyatsokuchicherechedza ndikatoona kutoti ko mvura yacho zvairi yegreen uye zvekare itori nezvimhedu zvechikafu, uye zvekare ndikatoona kutoti mainge mutori netsvina mukati. Ndakangoenda ndikangonomwaya, but kubva ipapo mukomanashi ndakatanga kufunga zvakawanda. Ndakatomborutsa because ndainge ndava kufunga kuti kana kuri kunzi mvura imwe inenge yasara mubhaketi kana vachizoishandisa pakukanyiwa kwechingwa, because dzimwe nguva taikwanisa kutosvika vatopedza kutokanya, dzimwe nguva vanenge vatoisa chingwa chacho muoven. Saka maybe vaizoti kana vaisa mvura mubhaketi votora futi voisa imwe mvura iyo yavaizoshandisa pakuzokanywa kwechingwa. Ndakarutsa mukoma pandakafunga nezvazvo. Saka taiwanzokudya chingwa
ndochataingoswerera chingwa because mari dzataipiwa dzainge dziri shoma. Apa tainge tisingakwanise futi kuti tiafode kutakura kana chikafu kubasa because mari yainge iri shoma. Ndainge ndisingachadyi chingwa, ndaitosarudza kutongotakura hangu chikafu chekudya. Uye zvekare pataizoenda kumba taiti kana tikapiwa chingwa ndaichitengesera vamwe vanhu ini ndisingadi kana kusvika nacho kumba. Ndaiti kana ndikashaya munhu wekutengesera chingwa chatinenge tapiwa ndaisarudza kuti ndinge ndichichirasa. Asi zvakandikanganisa pakunamata kwandainge ndichiita because ndaiti kana ndakavatarisa ndaizvibvunza kuti saka izvezvi vari kuparidza but vane mhiko dzavanoita dzekuitira tsvina mubhaketi, saka zvinorevei zvose izvi? Ndakazobva kuZim ndikazouya kunoku kuSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakarutsa because ndakatanga kufunga kuti zvino mvura idzi hadzisi mvura here dzinomboshandiswa namudhara uyu patinozosvika tichiona kuti anenge mixa flour nechekare atoisa chingwa muoven. Yo pakaipa. Kana muine mabasa amaimboita, mungava muri mumarestaurant, mumasaluni kana mumabhekari, you can bring those secrets munge muchitiudzawo kuti ndezvipi zvimwe zvamainge muchiita. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sakudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kumusha ndekwaRusape. Ndinonzwa ndichizvinyarira because handitozivi kuti nechepapi. Takauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa kudhara, saka I want to reconnect with my father's relatives. Saka dambudziko riripo nderekuti tinoshandisa mutupo wagogo. Amai vanguwo ivo vakangochengetwa naamai vavo ndokubva vachizotoreswa birth vachishandisa mutupo wagogo, saka isuwo tinongoshandisa mutupo iwoyo wagogo. Nyaya yandiunza pano ndeyekuti mukoma kune funeral yakabva mukuitika kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. Saka pandainge ndiriko kufuneral ikoko, semunhu asisina communication nehama dzake dziri kuZimu, ndakatanga kungofunga zvakawanda kuti saka kuvigwa kwaitwa amai ava kuti vanovigwa pasina kana hama yavo, because takatongovaviga isusu as a Zimbabwean community pasina kana hama. Saka zvakandibata. Pfungwa dzandava nadzo ndedzekuti kana ndikaenda kumusha ndombozama kuenda kwaRusape nekuti ndiko kumusha kwababa. I'm not sure kana hama dzaamai dzikakwanisa kundipa information because mistake yakaitika takauya naamai kunoku. Amai vakangoti vawanawo mukana vakabva vachizongotizira murungu wavainge vasangana naye, vaishanda kuVictoria Falls. Amai vakatomboita nguva tisingazivi kuti vainge varipi, vakazongoya vakatiba. Saka hazvina kunetsa nekuda kwekuti mabirth certificate edu ainge angori nemubereki mumwe chete, but ivo amai vachitaura pataiwanzo kuvabvunza vaiti kumusha kwababa venyu ndekwaRusape. By then baba vainge vachinzi vainge varoora umwe mukadzi, but vairamba manje kutiudza kuti nechekupi kwaRusape. Uye zvekare hama dzaamai, I don't know if they will be able to help us. Ndokusaka ndauyawo pano so that munge muchindipawo ma-advices because amai vainge vasingatodi kuti tinge tichitaura nehama dzavo. Vainge vakabloka hama dzavo, havana kana hama yavo imwe chete yavaitaura nayo because vaingoti ndinozoroyewa. Saka amai vakazongoenda kumusha ndokubva vatongorwara vakashayika. Tinakwanisa kuti tinge tichizoona pakavigwa amai. Mushure mekunge vavigwa takazotevera afterwards, tainge tatokurawo tikaenda tikanoratidzwa pakavigwa amai. But welcome yatakapiwa taitoona kutoti vanhu havasi kutombotifarira. Saka takazongobvako kumusha hatina kutomborara, takangoenda tikangonona pakaradzikwa amai ndobva tatodzoka tikagara kuhotel tikazodzoka kunoku kumhiri kwemakongwa. Saka I really wish to go and see kwacho ikoko kunonzi ndo kunobva baba vangu. Uye zvekare ndinoda kungobvunzawo kumhuri yeZimbabwe kuti does it really matter kuti wazovigwa hama dzako dziripo kana kuti dzisipo?
does it matter or it really does not matter? Ndakura mukoma ndava kutanga kufunga zvakawanda because ndakura ende ndinozviziva kuti the more that you age rufu runenge ruchiswedera pedo newe. So I just need answers. Vachandijaja, you can judge me, but problem yakaitika ndeyekuti amai ivo vakangoita madecisions avo ende sevana hatina zvataikwanisa kuita. Kunyange patakatiza kubva muzimu tichiunzwa kunoko, we were so happy kuti tiri kutotiza baba vedu. Taitotya mama vachiti namatai kuti baba venyu tisasangana navo patainge tichienda kuairport. But now nekukura I can now see chakakoshera vabereki vose vari vaviri. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi zvine basa here kunyange zvikanzi wavigirwako kumhiri kwemakungwa pasina kana hama yako, does it even matter? Hanzi shungu ndedzekuti dai ndangokwanisa kungoonawo hama dzababa vangu, uye zvekare vanoti hanzi chishuviro chavo ndechekuti ndinoda kuzovigwa ikoko kwaRusape, noti kwavari kumhiri kwemakungwa. Let us try to speak with him mucomment section.